Mukomanashi ininiwo ndakaitirwa utsinye nebest friend yangu. Akanditsvakira basa pamba apo paainge achiziva kuti vanhu vepo maZulu vainge vakaromba, vainge vaine nyoka yavo yainge iri shato. Shato iyi yainge ichivapa mari asi yainge ichida mukadzi wekuti inge ichizozvarisa. Ini ndichibva kuzimu handina chandainge ndichiziva. I just want you to know kuti kazhinji ukaona munhu ava kuita sekunge anokuitira moyo wakanaka, panenge patori nezvimwe zvinhu zvaanenge achida kubenefita kubva pauri, nekuti akazotoenda kumhiri kwemakungwa, akabetserwa akatoenda kuChina ndiko kwaari. But ndinongotitambudzai kwauri ikoko nerimwe ramazuva Mwari vachazokutonga. Your judgment is coming your way. Kunyange zvako wava munhu ane mari akandibloka pandakamboedza kuti ndinge ndichitaura naye after ndawana mafone numbers ake. Ndakazonzwa zvichinzi akatuka cousin sister yake uyo anogara kuDurban zvisingaite, akati sei wakamupa mafone numbers angu, handidi kutaura naye. Saka mukoma pandakauya kuno kuSouth Africa for the first time ndakatoita zvekutotiza murume wangu. Hongu painge pagara paine maissues ainge aripo pakati pangu nemurume wangu. Tainge tiri vanhu vaigara vachingonetsana nguva dzose. Saka akabva achizoti kwandiri, iwewo kana ukauya kuno kuSouth Africa ndinokwanisa kukutsvakira basa. Pane vamwe vanhu avo vandinoziva vari kutoda maid, but vanoda maid anobva kuZim akangoita mwana 1. Ipapo it was a red flag kuti sei vainge vachida munhu to be specific akangoita mwana 1. Saka ndakabva pomusha ndikabva ndachizouya kuSouth Africa. Pandakauya kuSouth Africa mainge muri mugore ra2014 ndakabva ndachizotanga kugara naTambudzai achindiudza kuti vanhu vacho avo vaainge achida kuti ange achizoenda neni tonotaurirana tobva taona kuti tingawirirana here. Vainge vakambobuda munyika, vainge vakaenda for a vacation. Ndakagara kuda about 2 months ndipo paakazoti mangwana tiri kuenda kunotaura nevarungu vako, it is just an interview but basa wakatoriwana nechekare. Takaenda mukoma ndikatosvikawo kuma-estate for the first time, tichitopindawo munzvimbo yakachengetedzeka asi tainge tisingatendedzwe kuti tinge tichitsika mutara. Ndiwo mutemo weko ikoko kwavainge vachigara. Kana uri maid kana kuti mumwe munhu anenge auya kuzoshanya hautendedzwe kuti unge uchitsika mutara, unongogara mugedhi chete. Ndakabva ndachizowana basa mukoma, vakandiudza zvavainge vachida kuti ndinge ndichizoita. Ndainge ndava kushandira murume nemukadzi dzainge dziri mbinga dzechiZulu. Vainge vaine macompanies avo vachiita zvematenda neEscom neTransnet. Vainge vari vanhu vainge vari bo mukoma, vaindipa mari yakawanda. Ndakangoshanda kuda about 4 months ndokubva ndatokwanisa kutoenda kumba because mari yandainge ndichipiwa yainge yakawanda. When I returned back home ndakatocelebrate naamai vangu tichitofara kuti ndainge ndawanawo basa. Asi vanhu ava chainge chichindinetsa pavari yainge iri nhau yekuti vainge vaine pet. Vaiva nepet yavo asi pet iyi yainge isiri imbwa kana kuti ketsi, asi yainge itori nyoka yaigara muglass tank mustudy room mabosi mangu. Ndainge ndakarayirwa kuti ndinongopindamo kana bosi vangu varimo chete kana ndichida kuvapa coffee, and kana vasimo ndainge ndisingatendedzwe kuti ndinge ndichipindamo. Ndaipiwa mari yakawanda. Dzimwe nguva vaikwanisa kundipa mari yaisvika kana kuma $1,200 pamwedzi, iri mari yepay yekuti vazhinji hatingambodzibati mari idzodzo. Inenge iri mari yakawanda kuti unge uchipiwa mari yakadaro as a maid. Ndakafara ndikati Mwari waamai vangu mazondinzwa. Zvakazochinja mainge mava muna 2015 ndainge ndatova nenguva ndichishandapo pamba ipapo. Mukomanashi panguva iyoyo ndakange ndisina kana murume wandainge ndichitamba naye. Ndaipedza nguva yangu yose ndiripo pamba apa nekuda kwekuti ndainge ndisina mapepa
kufamba ndainge ndisingade kufamba nekuti ndaitya kuti ndinokwanisa kuzoita rombo rakaipa ndobva ndasungwa nemapurisa. Zvose zvandainge ndichida ndaikumbira varungu vangu kuti vange vachinditengera sezvo ndainge ndichiwana mari yakawanda. Zvandainge ndichida mukoma zvose ndaikwanisa kuzviitira, plus ivo vaitonditengera kubva kumafuta ekuzora, sipo, everything nehembe. Vaiti pavanobuda vachinonotenga hembe, of course vaisazonditengera hembe like dzinodhura, but vaitonditengerawo malabel. Saka ndakazotanga kunzwa kungovaviwa muviri wangu wose, uye zvekare ndainge ndisingachateveri kuenda kumazuva angu. Saka ndainge ndava kuti kana ndikadya zvinhu zvinenge zviine maspices ndairutsa zvisingaiti. Ndakabva ndachizoenda kuclinic. Ndaenda kuclinic kudaro because ndaingoti zvimwe kuda ndainge ndiine nyongo, ndaigara ndichingorutsa nguva dzose. Ndopandakanzi congratulations, you are 3 months pregnant. Ndakavhunduka ndikati 3 months pregnant, handina kumbogara ndakambosangana nemurume ini panguva iyoyo. Pandakaudza madam boss vangu vakangofunduka, but ndakaona kuti kuvhunduka kwavo kwainge kuri kuvhunduka kwefake, like zvainge zviine kakuacta mukati, like the way that she exaggerated. Ndakaona kuti munhu uyu aita sekunge painge paine zvaainge achiziva. Ndakatotanga kutochema ndiri murume mangu. Ndainge ndava kuti zvimwe kuda murume wamadam boss anopota achiuya achindirwisa madrugs. Ndiye murume wega uyo wandingati aikwanisa kuva neaccess kuroom kwandainge ndichigara, because ndainge ndakapiwa mutemo wekuti there was no need yekuti ndige ndichikiya door. Ndaingovhara hangu door ndobva ndatsimbirirawo nemawashing basket, ndoisa maplates pamusoro kuti kana paine munhu anenge achida kuzopinda maplates aya anobva achizodonha obva aita noise, ndobva ndamuka. Sezvo tainge tichigara kumaestate vainge vakanditi there is no need yekuti ndinge ndichiswero kuisa makey padoor, and vainge vakatonditorera makey acho. Saka ndakatanga kushamisika kuti ko chii chiri kumboitika. Nerimwe zuva mukoma ndakangotanga kungobleeda, ndokubva ndaenda kuna chiremba, vakaita scan, vakabva vati kwandiri uterus yangu yainge isina kana chinhu, sekunge munhu asina kumbogara akaita mimba. Asi that was the same clinic avo vainge vakati ndainge ndiine pamuviri. Zvakatondishamisa. Ndakaenda nabosi vangu because ipapo ndainge ndichirwara zvakaomarara. Bosi vangu vakabva vatondipa bonus, vakandipa $2,000 but ndiri kungoconverta iri kuma $, asi vakandipa ari marands. Vakati ndinge ndichienda kulive kuZim. Pandakazodzoka kunoku kuSouth Africa vakabva vachizondidzinga basa pasina kana chikonzero. Kubva pazvakaitika kusvika iko zvino zvimukoma tapindawo mugore ra2026, upenyu hwangu hwakaoma. Ndakaroorwa kaviri kose, asi handisi kukwanisa kuti ndinge ndichibatira pamuviri. Chinonyanya kunditya mwoyo ndeichi, usiku hwega hwega ndiri kurota mwana uyu anenge ari mwana mukomana. Ndakamutarisa iye, ndinongoita feeling yekuti mwana uyu mwana wabosi vangu vaya vechizulu vandainge ndichishandira. Anotondidana achiti mama. Ndinoziva kuti bosi vangu vakashandisa chibereko changu, because izvi ndakazviudzwa nomwe muprofita anogara kuRustenburg. Akambondipa munamato akati mune chiga cherufu chamakatarisana nacho ndozvandichakubatsiraiwo nazvo, asi zvimwe izvo ini ndaita mutete pazviri, nekuti maZulu vanoshandisa mishonga yakasimba imwe yekuNigeria. Ndakapiwa munamato ndikageza nawo. Pandainge ndava kuenda kumusha, bhazi ratainge tiri mariri rakaputika tai. Hamene kuti driver akakontrola same, but akatombobuda panze after amisa bhazi rake kwava kutoburuka, akagara pasi achiti BP yainge yashuta nekuda kwekuvhunduka nekuda kwezvainge zvaitika. Takapotsa taita accident mukoma, asi bhazi iri rakangobuda murodhi zvishoma ndokubva ratongomira. Saka ndakangonzwa feeling yekuti munamato uya wandakashandisa ndiwo wabloka izvo zvanga zvichida kuitika.
iko zvinozve handisi kuziva kuti upenyu hwangu huchaenda nepi. Ndikudawo advice kana mazano chaiwo ekuti ndingazvifambisa sei. Handina mari yekuti ndike ndichienda kuNigeria nekuti ndakanzi izvi zvinokwanisa kungopedzwa nevanhu vekuNigeria sezvo vanhu ava vainge vakaromberawo kuNigeria. Ende mukufamba ndinotoudzwa kuti shamwari yangu Tambudzai zvinhu zvaainge achitoziva kuti kwaari kundiendesa uko ndiri kuenda kunoshandiswa semukadzi wechikwambo chevanhu vandainge ndichishandira. Kana uchishanda muno muSouth Africa ukaona pamba ipapo pava kungoitwa zvisinganzwisisiki, tiza neupenyu hwako nekuti unoshandiswa. Ende vanhu ava vanenge vakaromba vanoita sekunge vanenge vachikufarira, ende kana vakangogara vaona kuti vakushandisa ende nguva yacho yakwana vanobva vatongosiyana newe. Ndiyo confession yangu yandiinayo, but kwauri Tambudzai ndinongoti one day is one day, God is going to bring your revenge. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndo zvavakaitwa izvo nevanhu vavainge vachishandira. Ipo pamba panenge pachinzi panenge paine peti yenyoka. Zviri normal here zvinhu zvakadaro? Hanzi peti yacho yainge ichigara muoffice maboss yapakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Masecrets mamwe anenge ari mune mamwe mafamilies zvakaoma. Hanzi makadii mukomanashi, please post my story makaviga uchitupa changu mundikwazisirawo Confessions family. Ini ndini umwe wevamwe anogara ari kumateresi. Ndauyawo nesecret yedzinza rekwedu, family secret. Saka mukoma zita rangu muchangonditi Silas, sandiro zita rangu. Ndiri kugarawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Takauya kunoku tichitoriwo vafana vechidiki mushure mekunge kuzimu uko kwaitika zvakaitika izvo zvakatombopinza amai vangu mujeri vakazobuda zvavo sezvo tainge tiri vanhu vainge vaine mari. This thing it happened 24 years ago. Mukoma upenyu hwedu hwakabva hwachizoshanduka. Amai vangu ivo vakati vainge vachida kurwadzisa baba, but baba vakabva vachizoshaika. Amai vangu vakauraya baba vangu. Ndiyo secret yatakachengetedza semhuri kubva tichitori pwere pazvakaitika. Saka ipapo mukoma baba vangu vainge vava kuda kuunza umwe mudzimai wenumber 2. Amai vangu vakatanga kurwa nababa zvisingaiti, then ndokubva vachizoenda kun'anga. Pavakaenda kun'anga vainge vatori nesister yangu, ndiye akatondiudza kuti vakapiwa umwe mushonga uyo wainge uri wewhite. Mushonga uyu hanzi wainge wakaita kunge washing powder. Vakabva vachizoisa mutii yababa. Vainge vakaudzwa nen'anga kuti mushonga iwoyo ndiwo wainge uchazodzikamisa baba kuti vange vachisiyana nemunhu wavainge vachifambidzana naye. Asi hazvina kuzoitika saizvozvo. Baba vangu vakabva vachizotanga kurwara too bad that very same day, vachipupuma furo. Baba ndokubva vatofa. Saka baba vafa pakatanga kuitika mashura mukoma. Vari kumoshwari kudaro, hanzi baba vaitonzwikwa vachinoka fridge. Vashandi vekumoshwari vakatombofungidzira kuti munhu ainge asina kufa, but ainge angori mashura. Pakabva pachizoitwa dare remhuri, vanhu vakawirirana kuti amai vainge vasingafaniri kuti vange vachizoenda kujeri, vakangosungwa iya yavanoti catch and release. Baba ndokubva vachizotanga kumuka chipoko. Takatambudzika kuti tinge tichikwanisa kuzonotora mutumbi wababa nekuti mapepa chaiwo ainge achitoshaika. Motikari dzaiti kana dzikamutswa dzichida kusimudziwa kuti dzinge dzichizoenda kumoshwari, motikari mukoma dzaitongoramba kufamba, dzotongoramba dzakamira. Saka pakabva pachizounzwa n'anga. Paunzwa n'anga kudaro zvakabva zvachizonzi kuti mweya wababa vangu unge uchiwana kuzorora. Paifanira kuva nemunhu uyo waunonogadzikwa pauri kuzotsiva. Kudeuka kunenge kwakaita ropa ravo
kunyangwe asiri munhu uyo anenge akavauraya, paifanira kungova nemunhu uyo anozongonzi ndiye achazogarwa nengozi yacho. Saka kuti tinge tichikwanisa kupofomadza sezvakataurwa nen'anga yacho mweya wababa vangu, pakabva pachizoitwa chitsotsi chakaomarara. Tainge tiine umwe mudhara uyo ainge ari garden boy, saka pakabva pachizobiwa hembe yemwana wake, pakabiwa nehembe yake garden boy iyeye ainge asina chaainge achitomboziva kuti ndo zvainge zvaitika. Saka pakuzoenda kunotora mutumbi wababa, hembe idzodzo dziri dzakabva dzachizoiswa mukofini. Mutumbi wababa ukabva wachizoradzikwa pamusoro pehembe idzodzo. Saka hakuna akazviziva apart from the family members kuti ndo zvainge zvaitika. Saka takazokwanisa kutoviga baba vedu. Baba vavigwa, amai vangu vakazotanga kupa garden boy uyu mari yakati one day. Hapana kana kuzombotora nguva, one day akazongomuka akatotanga kutomhanya ava kutopenga achiti ndiye ainge akauraya bosi vake. Saka vana vemudhara iyeye vakatangawo kurwara nepfungwa kuzonosvika vachizodzingwa pamba. Amai vakazoti vainge vachiramba vachingoona chipoko chababa vakanzi vange vachibuda munyika. Ndokuzoya kwatakazoita kuno kwainge kwagara kuine vamwe vana amai nini vanenge navaamai nanaamai guru, vamwe sisi vaamai, ndivo vakazoita kuti tinge tichizokwanisa kuuya kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa. Handizivi kuti chii chakazoitika kufamily yacho iyoyo, but takangoita kuti vanhu vasina mhosva vange vachitambura. Ndiri kureurura nekuti ndanga ndiine pfungwa dzekuti ndige ndichimbodzifambira nyaya idzi kana kuri kunzi ndikakwanisa kuwana mukana, Mwari vakanditendedza pandiri kuda kuyako kuZimbabwe ikoko around May kana kuti June, ndoda kuti ndige ndichidzifambira nyaya idzi ndige ndichinzwa kuti vanhu ava vakazoita sei. I think it is high time yekuti isusu tinge tichifesana nemweya wababa vedu, totaurirana, not kuti varambe vachishungurudza kana kuri kunzi vachiri kushungurudza vanhu vasina dzinza navo. Nekuti rimwe zuva ndakati ndichiona imwe show panapa paYouTube ndikanzwa zvichinzi mweya wengozi kunyange mukauvhara asi unongoramba uine michete. Kunyange mukashandisa n'anga dzamunenge muchiti idzi ndo n'anga dzine masimba, but unongoramba uchingokutevererai. Saka ndoda kuti ndinge ndichigadzirisawo zvinhu izvi. Ndiyo secret yemudzinza rekwedu Mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma vedu avo. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi pandiri kudzoka ikoko kumusha ndikuda kuti ndige ndichizvigadzirisa zvinhu izvi once and for all. Hanzi ndo zvakaitikawo mudzinza rekwavo, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi amai vakapa baba mushonga, baba ndokubva vafa. Hanzi vakaisira mushonga muti ndokubva vatanga kupupuma furo. Yo zvakaoma. Apa iwe garden boy hauna chaunenge uchimboziva. Let us talk about it mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo zita rangu muchanditi Fadzi uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndiri kunyora tsamba yangu iyi hoping kuti ndichawanawo munhu achandipa mazano. Ndinenge ndirimo mucomment section. Nhasi ndauya neghost account, but I always like my videos enyu Mukoma. Ndiri kutya kuti ndinokwanisa kutoramba murume. Zvinoitika mumhuri medu Mukomanashe, gore roga roga pane mheni inorova. Mheni iyi inorova kumusha kwedu kune dzinde redu kwaMurewa, ende zvinoitika gore negore zvekuti vavakidzani zvinhu zvavanotoziva kuti zvinoitika. Sekuru vedu zvinonzi vainge vari murimi mukuru, vainge vaine divisi, saka vaiva nenyoka zvikari. Hanzi yavaishandisa pakurima kwavainge vachiita. Vainge vatori mutumeni zvekare, ende vainge vakatorwa nevarungu vakaendeswa kuAmerica
vakanodzidziswa kurima kuAmerica ndokubva vachizodzoka. Saka vainge vaine ruzivo rwainge rwakanyanyisa. Sekuru vedu zvinonzi kutora kwavakaita mushonga uyu vainge vava kurwiswa nevamwe vanhu vemuvillage. Ivo sekuru zvinonzi vainge vasingatodi kutoromba kwacho, asi vakaromba nekuti vainge vachitya kuti vaikwanisa kuzourawa, because pakaitika godo vehukama vainge vava kuvanzwira godo kuti sei iwewe wakazoenda kuAmerica, munongoziva upenyu hwekumaruzeva. Saka vanonzi vakabva vachizoenda nababa vangu vakabva vachizonopiwa mushonga iwoyo wedivisi nenyoka yavainge vachishandisa. Pavainge vachiri vapenyu, mheni yainge isingamborovi. Hanzi mheni iyi yakatanga kurova mushure mekunge sekuru vavigwa, vanhu vasingachakwanisi kutevedzera chivanhu icho chainge chichitevedzerwa nasekuru nagogo. Saka vana baba vedu pavakazororawo vana amai vakabva vachizoti vainge vava kuda kuti vange vachiita zvekunamata. Saka hanzi zvinhu izvi zvakabva zvatotsamwa kuti ndisu takakupai upfumi, nhasi uno nekuti mava nemhuri dzenyu hamuchadi kuti munge muchitibikira madoro, mava kuda kuita zvekunamata. Chinamatai tione kuti vana venyu vachakwanisa kuzoita vana here, uye vachakwanisa kuzogara nevakadzi here, kana kuti kugara kuvarume. Muchava vanhu vanochengeta vazukuru, muchichengeta zvekare nevana venyu vasikana vanenge vabva kuvarume vavo. Saka nyoka iyi hanzi yakatonzwika ichitotaura vanhu pavainge vakaungana, vachiri vakaungana mushure mekunge gogo vashayika. Saka iyi ndiyo generational curse iri mudzinza rekwedu. Zvinoitika mukoma ndezvekudaiso, kana uri musikana unozoroorwa wava kuma 27 kana kuti 28 years, kana waroorwa une 28 years kudaro, hauzombogari mumereji yacho. Uchingonoti 30, ukangosvitsa makore 30 unobva watongoramba murume. Masisters angu ose vakaramba varume vavo, apa iko zvino zvimanje zvava kwandiri. Mukomanashi inini ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo last year nemurume wangu, ende ndakaitawo lucky because murume wangu uyu iye atori a citizen weku UK. Takasanganawo through church after auya kunoko ndokubva andipfimba ndikabvuma. Saka everything was done nditori ku UK kutaura kudai so, but dambudziko riripo nderekuti mukomanashi mhepo iyi yazondibata. Ndinogara ndichimuitira hasha ndisingazivi kuti sei ndichimuitira hasha. Pose pandinotarisa murume wangu ndinonzwa kuda kurutsa, ende anoti kana achitaura neni ndinonzwa izwi rake richindimara. Ndinonzwa sekunge munhu anondinhuhwira. Kunyangwe akanzi anenge ageza akasprayawo cologne, but ndinotonzwa sekunge munhu anenge achindinhuhwira. Handitomudi pasaidi neni, kutaura kudai hatisi kutorara mumasame bedroom, ndava kutorara mune imwe room. Ende ndinotonzwa izwi kana kutoona vanhu kuhope kwangu vanenge vachitaura neni. Vanhu ava vanenge vachiita sekunge vanenge vachiimba mukwaya, vanenge vachiti murambe murambe, hauna kwaunosvika nemurume uyu, murambe murambe. Saka amai vangu nyaya iyi vari kuiziva. Amai vangu vari kuti hapana zvaungazviita because zvinhu zvemudzinza izvi. Iwewe chingozama kuti unge uchiramba uriko ku UK ikoko, zvekuzonzi warambana nemurume hausiriwe wekutanga kurambana nemurume mudzinza. Vakandiudza kuti nditori nespirit husband ende zvinhu zvemudzinza. Mukomanashi inini handingafiri mhosva dzemadzitateguru angu, ende spirit husband iyi hanzi itori negodo zvekuti anokwanisa kuzouraya murume wangu uyu wandigere naye. Handisi kuda mukoma, I want to be the one to make a breakthrough in this family, kuti ndige ndichizodarikawo 30 without divorcing my husband. But ndiri kutonzwa kutoti
dhimoni redivorce rigere mumba mangu ende rineni. Ndinomboedza kuti ndinge ndichienda for therapy so that ndisaramba ndichinetsana nemurume, but matukiro andinomuita anokwanisa kungondibvunza something that is just normal. Ndinobva ndamupindura zvekuti kana iye anopa kutenda, akataura kuti he is regretting kundiroora kwaakaita, but he just wants me, haasi kuda kuti tinge tichizorambana. Anga achiti he thinks of moving out, tomboenda paseparation so that I can make up my mind, but I know kuti akangogara abuda mumba then spirit husband inozoita kuti ndisambofa ndakamutsvaka zvekare. Ndodii dzimwe nguva ndinokwanisa kunzwa munhu anenge achitaura neni achiti iwe wakapusa, enda unotora banga. Dai ndanga ndiri inini ndaitora banga ndoita wekuslota kuita kunge ndiri kuslota huku murume uyu. Ende vanhu ava vanotaura neni ndinoita sekunge mavoices avo I can recognize those voices. Kana mukazoposta muzondizivisa ndinenge ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ispiritual warfare. Apa vane 29, she is turning 30 very soon. Hanzi hakuna munhu anodarika 30 achigere nemurume. Pane zvinotongoitika mudzinzare kwavo. Hanzi igenerational curse, zvinhu zvinogara zvichitongoitika izvozvo zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, zita rangu itai zvekuviga sezvo ndashandisa real profile yangu. Ndauya pano kuzoreurura because handisisina peace mumwoyo mangu. Mudzimai wangu haazvizivi zvandakaita mukoma, zvitori nekakupara mhosva mukati. Saka kana kuri kunzi panapa kana paine mapurisa anozopota achitaimira vanhu vanenge vareurura kwamuri, inini kamukoma kana munyika ndinotiza hamuzombofi makandiwana. Nditori munhu ndichangoti ndinogara muHighfields kuita kuchengetedza identity yangu. Vanhu vazhinji vanondiona sekunge I am a real businessman, ndinoziva zvandinoita, vachiti ndiri munhu anogona kurana business rematakshop. Mukomanashi panzvimbo yandainge ndichitengesa, pandakatanga kutengesa ndichiri nematakshop maviri mubloko imomo, maizivikanwa nenyaya yematsotsi anopaza matakshop evanhu, ende vanhu ava vainge vasingambobatwi. Paiva nemakuhwa ekuti vainge vachishandidzana nemapurisa. Saka vanhu ava mukoma vakazondipazira mumatakshop angu usiku kumwe chete. Kwainge kuri kutoda kutondibrokesa kwavakaita. Saka ndakabva ndachizobetserwa nomwe mudhara wekuMalawi uyo akazofa ainge ainewo zvimatakshop zvake zvakati wandei. Akazoenda neni ndikabva ndachizondobetserwa neimwe n'anga iyo yandichati n'anga iyi inogara kuEpworth. Ndakabva ndachizopiwa chidhoma chinorova mbavha kana kuri kunzi munhu akada kuuya pamatakshop angu kana achida kuba. Saka ndainge ndisina kuziviswa kuti amai vangu ndivo vainge vachazova sacrifice yangu. Amai vangu vakatanga kurwara, ndikafonirwa nen'anga yekuEpworth ndikanzi ngavauye kuno kuHarare. Vakati vauya, n'anga iyoyo ndiyo yainge ichitopota ichita sekunge inorapa amai, but kwainge kusina kumborapa kwainge kuchiitika. Munhu ainge achitowedzeredza urwere mumuviri maamai kuti vakasike vafa. Amai vangu vakati vafa, ndakapiwa mafone numbers uko kwaifanira kuti kunge kuchizoendeswa mutumbi wavo kuti vange vachizonochengetedzwa ikoko. Saka mhosva payakazoparika ndepekuti amai vangu vakafa vakachekwa kumusana uku. Vachekwa kudaro pane zvakatorwa, asi ndakazoshamisika ratova ropa. Ndakaona ari mafuta ainge akaiswa mune imwe water glass, but pandakazogamuchidzwa water glass iyoyo after taviga amai vangu, ndakazoona kuti water glass yainge yazara neropa. Ndakanzi ndinge ndichitsvaka chigubhu, ndikazongonhonga chigubhu chicascade, ndikabva ndachizoisa ropa raamai vangu
nanhasi uno chigubhu ichocho ndinogara nacho mumba mangu. Ropa iroro ndiro rinondichengetedza inini nekuchengetedza mabusinesses angu. Mukomanashi mudzimai wangu haatozvizivi kuti ndiri kushandisa chikwambo icho chakauraya amai vangu, but kubva muna 2021 ndiri kuona kuti ropa racho riri kuita richiderera zvishoma nezvishoma. Handizivi kuti zvinoreva kuti kudii. Mudhara wekuMalawi akazodzokera kuMalawi uye zvekare n'anga yekuEpworth yakazoshayika. Pari zvino handisati ndava nezano. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.